Namuka mona sindu kudama faera. Asina kuka ni kwane. Right, nasi tirimuna mu Mabvuku. Kukuvuku ile ndi tatai wariga timbo pinda Mabvuku. Tikurukure na wagari wa Mabvuku. Timbo mbunza tuwaru kunzugisisa here. Zviri kuitika munyika yedu ya ino ya Zimbabwe. Kuti zvicherwa zvedu zviri kubuda takarara zvedu nana be. Tichipuruzirwa nana be. Aiwa, riga tipinda ma streets timbo kurukura navo. Tinzo kuti vari kuzviziva here. Timbo toro pfungwa dzavo. Tinzo pfungwa dzavo. Sezva munongo zia kuti Mabvuku. Ndoku noku ne makansela mbinga. Ndoku constituents dana Scott. Andisi kuti pane zviri kuitika ka. Asi ndirikungotaura kuti aiwa ka rikati kurukure nevanhu tinzwe kuti zvakamira sei tikatipinde mastreets. Mama makadi zvenyu? Tiripo makadi zvenyu. Mama ndokumbirovunza kuti muno muZimbabwe mune zvicherwa zvingani zvamunoziya imimi. Maminerals amunoziva. Akati wandei. Ingotaurai mashomo acho tinzwe. Gold. Mhm. Ndokuziya goridhe nerithi yangu. Mune gorid. Nema emerald. Gold ndora dongozi. Ndora munoziya. Gold. Copper. Chrome. Ne silver. Tine gold. Tine lithium. Tine diamond. Tine copper. Maveji nema minerals zvasiyana. Tongoziva iro goridhe ka. Goridhe kane diamond iro. Tongoziva gold chete. Tiri panhau yegoridhe ipapa mama. Pane nhau dzakangobuda dzirikungotendera zvekunze gold iri kutengeswa. Vanhu vari kungobudisa gold kunze. Imi mose vagarwe munomuwo muri kubenefita here pagold iri kubuda kunze. Hapana chatiri kubenefita muno. Tikungonzwa kuti gold rinenge tozva kuti gold iri muno muZimbabwe. But hapana chatiri kubenefita nekuti we are suffering isine gold muno. Goridhe harifaniri kubuda kugara, harifaniri kubuda munomu. Rofanira kunge riri munomu, rogadziriswa zvarinogadziriswa isi tovano sati. Sevana vemunomu. Because hatingararami life yakaoma isi tizati munomu tine uchero. But uchero wacho hatingauoni. Tisingaziitaita sei. Goridhe rinofanira kunge richitotibatsira kana masista. Dai isu totogeza motika tine mushini panapa, apa hatina kana mushini. Toshandisa mabhaketa kugeza motika. But munyika mune maminerals. Munoona goridhe munyika muno tine upfumi. But tiri kurarama munhamo nokuda kuvari kutitorera zvatinazvo. Ndosika muchiona dzimungove madzinza vanogumbuka. Goridhe rinoita sekuti rambovhagwa. Nekuti tiri kudya nemunhu wani kana vaviri kana vatatu. Ruchinji gweZimbabwe kunofara kuwana zvicherwa izvozvo kana kuti kurarama nazvo. Vari kutambudzika munyika. Zvakaipa zvi. Hazvina kunaka. Kuti mumwe munhu anoda kudya vamwe vachifane nzara. Hazviiti. Isusu kura kwedu kwatakaita kuzvarirwa kana mai vedu. Upenyu hwanga hwakatinakira. Emamhanje watiomera. Ndinoona sekuti hurumende yedu ichibatsirwa neMinistry of Mines. Handitika vanofanira kupa mama stiff penalties kune vanhu vakaita saivavo kuti tichengetedze zvicherwa zvedu zvisabude kunze asi kuti zvitengeserwe zvitengeswe nenzira yakanaka zvinobenefita tose sema citizens. Kove madzichecha vatungamiriri vemadzichechi vanova ndovamwe vari kunzi vari kutungamidza kubudisa goridhe munotokudini machecha yaya eminananana ari kubudisa goridhe. Vese ava vari kuita minana yavo ndevechitsotsi ende hakuva havasi kunamata. Vari kutohwandira zvegoridhe izvozvizvi kuti tisafe munomu. Saka dai vasungwa futi nemachechi acho iwaya. Patambotaura tikati hapana munhu asingade mari whether munhu wechechi kana kuti munhu wekupi. Munhu wechechi wacho anotodawo mari kumba kwake. Saka ndo tikangoti ndo lifestyle yangoita kunge yakuitika muZimbabwe yemagemu yekuti munhu ane access yekubuditsa zvinhu yanobuditsa. But isusu tinongopa credit kumapurisa kuti sei vanhu ivo kana ivo vachizvova kana pavanenge vaona vanhu vemachechi vachibuditsa sei vasingavabati. Ndopane pane mvunzo yedu kuti obviously vanovaona kuzoti zvitorwe panews kana mapepa nhau vanenge vavaona handiti. Saka sei vasingabatwe vanhu ivavo. Gavaziye zvokunamata chete kwete zvichitsotsai. Asi ndazvinzwa hangu but zvakaipa. Kana uchinamata ongoziva kuti ndiri kuita sei ndiri kunamata. Kwete kuzokuzoti wamudhila chichi hazvina kunaka. Kuva zvinoitika zvinoona zvichiitika nokuti muno munyika muno zvawanda. Ndezvinoona kunge zvichiitika kana munhu achimbobuda nemusoro womunhu ndokuzoti goridhe rinobuda. Vanenge vachingoenda zvavo kuchechi asi vasiri vanhu vamwari chaivo chaivo. Vangori matsotsi anenge achipfeka hembe chena sevanhu vanonamata asi vasiri vanhu vamwari. Nekuti munhu wamwari chaiye hauwanikwe uchiita zvotsotsi.
chokwadi chiripo ndechekuti kumaprofita kune vanhu vakasiyana siyana. Kuna vaprofita vekwa Satani vanogona kubatawo saMwari, kwete vaprofita vakatumwa kuita basa kuvanhu. Ivava havatendi zvinhu zvakaita seizvo, havabvumi zvakadaro. Kana wana mukana nekoma kwakaita zvinhuka anogada kurarama. Saka hatingagoni nekuti sasa tamuona kuti yabudisa kana kuti makuwa. Basa rakadai iri ririkonzereswa nekutambura. Muprofita pake chaipa hafanirwe kuita nzira iyoyo. Muprofita anofanirwa anga akaratidzwa kunzi uri mubatsiri. Manje kana amubatsiri anoita uori kureva kuti kushupika. Saka ngazvipere izvozvo izvo kuti vaburitse goldi nekabisiro. Akapfeka magemenzi achihwanda nemagemenzi. Aiwa hazvidiwe izvozvo. Havafanira kubatwa nekuti isusu tiri kusafa. Ivo vari kuita mari. Isusu hatina zvatiri kuwana. But maminerals acho ndeedu tese. Tomboti ndini gonyeti nhasi ndova ndaoneka dhiri kekuti mwana wamai ngatibuditse masini kunze. Munozvitambira here kana kuti muno? Handitotozvitambira. Bhozi mari ndechitoidawo kai. Handi vamwe vari kumbozviitawo. Saka taungononge pamwe ndokaucha yacho yekuti munhu aitawo mari. Ndikutongobuditsawo. Gwedha ndotoridawo. Nekuti ndikutotamburawo. Ndikutotadza kutoitirawo zvinoda vana vangu. Ene ndozvimwe zvakukonzeresa kuti nyaya yenhamo vana vedu vakuita zvemadrugs mutoriro. Ndokwa zvakuenda nenyaya yekuti havana chekuita. Zvandareva zviya ndezvekuti wekwaMwari ane rudo, ane kupa. Kana iwo usina izvozvo zviviri izvozvo, hapana zvauri, hausi wekwaMwari. Saka ina handigoni kuti ndiite dhirire newe gonyeti. Tingatitorei chunhu ichi, tondodai vamwe kuozodii. Ipapo ndopatofanira kutanga kufunga kuti kwouyiwo. Zvandadai neuitiri vaviri. Ko umwe anga achifara kuwanawo ipapo ozodii. Tikafunga izvozvo tiri kuenda kumberi. Ndoramba zvite kuti ndirambe nenishidowo mari kurarama. Koma koko mama hamusi kokusungwa? Kweva kusungwa havasi vadi. Saka dhiri tori mhanya here? Riro mhanyika. Kana uchizvikwanisa kasi kana usingazvikwanisi unongoramba hako. Ndingo chingoonawo mafambira zvakada zvipa mari bekotambira. But hatizofanana here nevacho vamuri kuti vari kuuraya nyika, hazvizongofanani here? Zvinongosina zvine maitiro azvo. Pane vanda kuzotora kane uwandi kozoita vamwe vanotora vachitira kuti votongotora mbichana kuti vana vangowana kudyawo. Kokusungwa manje papaka kusungwa mhene kwangogarawo kuriko kuba kwangogara kuriko kukabatwawo zvakangoita. Handigamuchiri dhiri rakaita seiro. Inenge yatomhosva inenge ndakuita. Aiwa but vari kuita ka hapana vari kungoita ka vachienda scot free. Panje isusu tekaizvi tesei. Titoriwo pasi pemutemo. Orit. Ndichibvumire kuenda naro. Ini ndichida kuti ndishandisire munoko. Aiwa. Handingabvumika dhiri rakadaro. Kudhara. Ina nditambire because inini zvinosungisa zvinopinza mumajeri handikwanisi. But kune vari kuriita ka vasiri kusungwa katongo chimhanya kachidhirichi. Aiwa ina ndichikwanise mwanangu. Ndichigone. Ndichikwanise. Madhiri akadai so haatambirike nekuti tinenge itasira kuti zvinhu zvinobatsira munhu wese semuZimbabwe. Saka maika ndakubhenefita ini majikomo wangu ari pasaidi nero ita sei. Isi dhiri redu ratajaira ndirorizi. Irori ndo dhiri ratatojaira kuzova kuti tikabuda takananga kushamba tinondobuda nei, tikabuda takananga kudomboshawa tinondowa nei. Zvatisvitsa pano nhasi zvemadhiri ekubuda kunzeoko. Saka tataura kuti zvedu ngazvitenderere muno medu. Ndidi ndinonyudzwa. Ko vari kuita havasi kunyura wani? Aiva vari kupona nemaburi etsono. Ndinonyudzwa, handidi dhirini. Ndinoda zviri pajekerere, zvekushanda nemaoko angu zviri pachena. Ndozvandinoda, ndozvandokumbira kuti mari ngaitenderere muno. Ndichidhira nemadomasi angu, mari ichiuya mumaoko mangu ndichichengeta mhuri yangu. Inini ndakatoperera pamusika, handina kwandinoenda. Ko dhiri rinengoda rine goridhe mukati. Aiwa. Inini ndakuona sekunge life yacho ndozvayakuita zvekuti munhu akutofanha kubawo pamwe kuti aitewo kamari. Bhozi katasangana kumapurisa kwacho vari kungopiwa mari every day. Asi anovabata hapana. Izvozvi mupurisa andobuda mbamai kachiti ari kuenda kubasa. Anenge achinotarisira kuti unoona mari kubasa kwaaenda ikoko haachamiriri mari yepei. Angave ticha, angave hamheno munhu ari kusenza pakambani ari kusenza kana pakambani yenyu mimiri yezvidhinha anotobudawo nechidhinha one bag achinotengesa. Handizoti inawo yekuti mapeya ari kupiwa vanhu mashoma here kana kuti hamheno ipapo kuti pakamira uzi. Imi nyika ese munhu wese muno muZimbabwe vanhu vese vangoomba apa. Hapana munhu ari honest.
Because isu zvaro kwatikaitwa nana amai vedu. Nyika ichiri kutongwa zveshuwa. Isaka zvarwa Smith regime. Zvinhu zvanga zvakatinakira. Etaiza kuti kuchikoro tenda 25 cents. Chipinda chikoro. But ever manje takutonzwira tsitsi vana vedu vane vana. Handi ndizvozvo. Kuti upenyu hwavata se hwavaomera. Isara iti tada kuenda katada kufa kaiti. Saka toba kuti tirarame kuti zviite. Akana munhu ane mukana yaanongoba. Imosha yake handi ndonyika yacho. Panhau dzegoridhe vari kuindira shuviro yangu ndeyekuti vari kubudisa goridhe zvisina kunaka ngavasungwe, ngavatongerwe mutongo, vasungwe. Goridhe rinofanira kuti rirarame nemwana weZimbabwe nekuti riri kubva muno. Nhau dziri kubuda goridhe zvangu in terms of goridhe ndikangoti zvakafanana sevanhu vakaita semakurukuza veve. Veve vanhu vanochera goridhe nemaoko zvekuti kana government havo inogona kuvarambidza kuti musachere asi ivo vanoti ivhunde redu tese. Saka vanhu vakaita semagoridhi semakorokoza vaive ngavasiwe zvavo vaite zvavanoita nekuti asi vakaita semachina uri kuuya nemishini avo because chinondirwadza ini ndechekuti sanika kumisha kwedu munhu anotorerwa land pamba paigara ari muzimbabwean handitika odzingwa pamba ipapo ponzi papi machina ndo akupiwa ndo vaakumaina ipapo machina handitika mabvisa mwana wevhu panzvimbo yaanga achiraramawo pamwe angasina kutombodzisikabvori pane godha aingogarawo asi munomubvisa ipapo imimopa machina handizoti nyika yedu tine zvatiri kubhenefita kubva kumachina aya here kana kuti wesusu hatinawo ruzivo kuti pane zviri kubhenefita nenyika inoyi kubva kumachina ini zvandinoda ngokurudzira ndezvongoti ava vari kutobuditsa ngavasabudise goridhe munomu kwangosiya riri munomu rigadziriswa zvarakangonzi rigadziriswa isi tiwane kubatsirika because tiri magete isi tiri pamawani hatina zvekuita mwari ngaishande zvine musoro kuti bhenefita munhu wese zvandoda kutaurira kudai takwanisa kuita kuti tisimudzirewo nyika yedu tocherawo zvicherwa zvedu tichiita kuti nyika yedu iende mberi kwete kudzorera nyika mumashure kunyaya dzegoridhe kunyanya ka vana vedu ka vatambura kana mukanzwa zvichinzi vari kuchera magweja chichi kutsvaka mabasa dai zvaigona ka vanhu vangowanigwawo nyasha so kuti vangowanawo mabasa vana vari kubva kuchikora ava ndokunyanya vari kutotirwadza mwana abva kuchikora afaniri kugara muroti ndopemunozoona achienda kunogweja kunochera kutsvaka kuti vararame vopfekei nokuti musika uyu haukwanisi ndikatengera mwana zvaanoda fashion yaanoda haukwanisi ndokwanisa kumbosadza nemari yechikoro ndozvinokwanisa kuwana pano noti kuti hanzi fashion yaanoda bhutsu jei chiichi hautengi uyu saka muchizoona achienda kugweja ikoko asi zvinenge zvisina kunaka nekuti ikoko anopondana futi vananga vawatirwowo zvakanaka maindastiri avhurwa kana avhurwa vana vedu vawana mabasa ndochikumbiro chendotodawo kuti nyika yedu ikabatana ikatenderedza mari zvakanaka maindastiri ovhurwa vanoenda kumabasa goridhe ngaritenderere muno redu goridhe riri kucherwa muno ivhu nderedu ngaritenderere muno kwete kuburisa goridhe redu kunze hatidi taramba mamirira zvakaita mai ndezvekuti zvimwe zvinhu muno munyika ukataura iwe unopedzisira wakunzi une mhosva saka vazhinji vacho vanopedzisira vonyarara asi zvinhu zvichishata vachizviona handi munoni saka pakaita seipapo varipo vanozvitima mbingasi vachititorera zvatofarira kuwana isu ruzhinji zvokuvaita ndosaka ndati inini kuri kunzi musanetsana nevanhu vakaita saizvozvo imi minyararai muone kupindura kunoita mwari nokuti vari muno vari kuona zviri kuitika zviya zvakambotaugwa nomuprofita ye achiti mwari takamuona muno zviya hadzisi nhema mwari vari muno zvechokwadi vari kuona zviri kuitika zvese saka imimi vanhu musabata-bata zvizhinji musataudzana nevanhu vakadero vanogadziriswa namwari panguva doko doko iyi pachaitika zvichaitika zvinenge zvaitika izvo muchatongoona moga kuti hazvishwa uyu nouyu nouyu ndo vari kuita zvisina kunaka chete chete right mazvinzwira mayuth ari kuchema weduwe ana mama vari kuchema ana baba vari kuchema hanzi aiwa zvezvicherwa zvedu zvemuno muzimbabwe ngazvishande kuvandudza nyika yedu yezimbabwe ana papa toitaka zvemachechi tosiya zvengoda zvegoridhe redu iri amaminista tongoitaka zvekuti nyika yedu isimudzirwe tishandise zvicherwa zvedu kusimudzira nyika yedu yezimbabwe gonyeti reporting for Bustop TV News out.